Muvanhu. Icho rakaipira ruri dzibhera mai mwana. Ninge musingazvifungiri. Munoona kunonetsa mvura. Racho ndakatoenda ndikandotsvaka mvura uko vakasara. Ipopo pasi pavakabva kubasa ipapo vanga vaingoiratidzawo kuti miri asi munhu ari right. But ipapo vanga vatosimba. Ndikatondochera mvura ndichidzoka ndakatodzoka vaklina mba zvese nekuti vachirwara kudaro. Kakunzwa vanokunzwa nekutosuka ndiro. Tovabvunza kuti ko masukirei. Nhasi ndine simba risingatomboiti. Ranga risimba rekupedzisira. Ranga risimba rekupedzisira. But murungu mudi akasvikira ndipano. Takansonzwisana ungashandisa munhu unoona kuti ari kugara kudaro. Womunyima off for that meter. Atidza kumutenda chipatara for that meter. Wouya ne 1000 for that meter. Achitoonangirira munoona dheira akatouya rachona. Munhu ari kuona kuti haana kusimba akatomuti siya waklina the whole house. Ozobuda oenda ku saka ndangobuda ndikati ndochindokubatira kiu kupi uko uzongobuda paclinic apo ende ndatova kumberi. Ndopa atosvika zvishwa ndatova kumberi patobetserwa. Irene. Vakomana. Kwanzi can she restart again with it in here? Vakomana. Aiona kudaro so. Mamunzwa here? Mamunzwa. Haika havatotaura kuti can she start again? Havasi kutombonzwa. Vanga vasina kunzwa paenda network. Okay. Unzi nyaya iyi takatorasika. Alright, achadzokorodza. Panapa patiri panapa bhaisi pane ava vana vamadiaries ava including sisi vavo but vana sisi vavo mumwewo anga achishanda kunokuka akashayika panapa. Zvandaitaura nezuro papa nchikudzai makuseni before asati andifonera mirai mudzokorodze kunzwa nyaya iyi. Chashandisa maexample akadai so example pane ndichitaura nemipepa yamusinganyi kuteerera. Tanga. Alright. Munin'ina wangu aishanda womunin'ina kwauri. Last born kunotanga bhuti koya ini then koya mumwe mukomana ari kumashure kozoya munin'ina wedu tetiri 4. Alright. Ndiye anga ari last born. Anga nemakore mangani? 29. Okay. Saka aishanda kuota kulufuku. Achishanda ikoko aitongopa macomplaints aya kuti inzara. Antongoona basa kwakusinanza kwakuine nzara. Saka tata kuzomuti iwewe unofanira kuti utenge chikafu chako chekuisa muroom mako. Saka ndozvaanga akumboita asi manje apanga kuti murume anga akushandira chipamba saka kuti azoenda uko achindobika zvanga zvisingaiti. Murume wani? Murume wemurungu wake. Okay. Saka kuti achatora chikafu chiya asingaiti. Murungu angasamutengera chikafu here? Ndiye aibika handitoti ndosokudedzera chikafu. So sometimes hanzi aiuya netu chikafu ngoti mufoni mangu handichazoiti zvichiremera. Zvimwe zvaindisendera zvisingatomboite kuti munhu angavata adya. Saka pane pakazoya kuofu takangoona munhu akupera mwiri chii chikanzi hakuna kana chikafu. Saka tatatombomiti arega akati aiwa ndoda kushingirira semunhu anga aine mwana kumusha plus ndiye anga atori breadwinner chaiye. Aitobatsira vabereki kumusha. Bamukuru vacho vatomuti chiregai basa mainini muite sezvenyu mugare pamba. Vakati zvitomboite regai ndimboshingirira ndimboona kuti zvakaita ndokwanisa here kumboshanda nguva diki ndiunganze mari nditange kana kabhizinesi. Saka 2 weeks back ndo yakazondifonera kati sisi ndodi miri yangu haisi kuita zvakanaka. Ndikatora ichitaura nemurungu wako iwewe akupe off then wombouya kunotenda kupi kuchipatara. Ndobva ataura naye murungu wachona ndokatomuti unofanira kusiya vaklina imba yose. Hanzi murume wacho akatoti kweiwe ungati munhu ari kurwara so akline imba sei? Wadi ngomuti abude makuseni anaya aendeka kuchipatara anondobata time dzacho dzekuchipatara. Zvikanzi anga asiya klina imba. Ndobva asiya klina mba muya vana nobata line ndobva azouya pachipatara. Saka akabva azobetserwa zvake ndobva tadzoka kumba. Saka anga achingomwa mapiritsi ake chichi so akamamwa 2 days. Lechitiri akati koma hazvisi kudi chinja. Ndikati handeikuhla vanhu timboenda kuhla vanhu. Ndobva taenda kuhla vanhu tavane ndobva usvikawo ndobva vamurapawo bva vamupa futi mamwe mishonga.
ndobva tadzoka futi kumba ndobva vakumwa futi mishonga yavo zvikanzi vakoma hazvisi kuita kasaka todii zvanga ndimbozamai chero madoctors ndobva taenda kwadokta ndobva vatongoto hapana chandikuona ndingoona kuti ropa riri kupera pai bhosi anga slima zvisingatomboita ndobva vamupa mavitamin tablets nesirap ndobva tadzoka kumba. So musi wemandi takatomuka zvakanaka tichitofara tichiita sei ndobva ndatomti iwe bosi zvandandangoti iwewe chingorelaxa chete hapana chaunobata kana kuita seimba munomu chingorelaxa. Saka dhero kuri kunetsa mvura ndobva ndatoti rega ndimbonotsvaga mvura ndodzoka ndobva ndatobuda ndichindotsvaga mvura pandabva ndadzoka. Saka pandakadzoka ndakatowana atoklina mumba asuka ndiro ndikati ko wazviitirei zvikanziyo simba randiri kunzwa rakawandisa ndikati patingadai wangozorora hako zvikanzi haiwa ndikutonzwa simba risingatomboiti ndobva ndati alright patitogara zvedu mumba umo tichoita nyaya chichi 10 time ndobva ndaisa mvura pastofu ndikati chii ndaunodi undogeza zvese aitozviitira chii ndaunogeza akati handigezi bamukuru kana vasati vadi vauya chageza kana bamukuru vabva kubasa ndikati vanozouya na5 izvo zviziri kumapasti 4 wadii kungogeza zvako ugara wakageza zvanga ndichageza ndikati alright. Saka ndakabva ndatora mvura yayo ndikati rega ini ndichindogeza asi pandakasvika mubathroom zvakandirambira ndikati ndobva ndadzoka. Saka pandakadzoka ndakaona afugama akabata mudumbu ndobva ndati kochi zvikanzi mudumbu mangu ndobva atombogara hanzvadzi yangu yakabva yasvikawo ichingosvika zvikanzi sekuru ende munotsvaga mota mundiendese kuchipatara ndiye ndobva ndatoti sekuru chitomhanyai ndotsvaga mota aida kuoneka bankuru vake achisvika zvikanzi bankuru aina handifungi kuti ndichararama ndaenda bamukuru achoti muri kuti chiko zveini nainini zvikanzi handifungi kuti ndichararama. Saka ndo pandakabva ndatongoti chuya ndatisa mvura mutishi ndobva ndamugezesa. Pandakapedza kumugezesa munanga chiklina namba utogezeswa 2 minutes idzodzo ndakati ndichimubudisa mutishi kudai ndichimuradzika pambedha ndakumuzora mafuta ndobva ati ndokumbira kuenda kutoilet ndangotora gauni ndaisa pasi ndikati chiitira ipapa pandiri kumutakura kuti ndimise apa nditone munhu akutopindurudza maziso ndikati usandidari ndobva ndamutakura futi ndamisa pambedha ndikati chiitira ipapa pambedha mota ichiwanikwa achipedza nga ndamuklina ndobva mota ichitouyawo sekuru vachitomutakura vanga vasisina kana pavo vachitomutakura vachitomisa kumota ndobva titoenda kuchipatara. Tichisvika muchipatara anga kungotwasanza makumbo achingodai ndikati chimbomira kana chingirira chikanzi alright ndobva atorwa paiswa pambedha ndobva vakutanga kumutesta mabhipi zvikanzi hapana kana chachitombosinga hapana chavasina pause zese zvatomira ndobva vatomisa ndobva dokta vauya vakutomisa madrip ndobva akabva angoruma muromo wake ndobva ndati muka kani muka ndobva amuka zvikanzi vakoma ndokuonai toonana ndainda ndakonekwa ndamboshinga ndainda ndobva kotisi ndozvakaitika shame. What a sad story. Saka aunobvumidza kokuchema can cry you aloud. Anga ne problem yemudumbu ere naye bankuru kana kuti kutongotanga ipapa? Problem yemudumbu vanga vasina yakatanga pavakatanga kushanda. Ndopo wakatanga kutaura ndi problem yemudumbu. Ndopo takatanga kunzwa mareport kuti mudumbu
kuti pane chavakanga vadya ikoko. Hapana chavakanga vadya chavanga vasina. Infekti chavaidya zvese vaizviziva kuti ndiri kudya chakati. Saka chingave chii? Chikafu chavaipiwa ndonasa kuti ratio yacho ingandokwanira. Hanga sina chikafu. Chero madhoktors akatotaura akati hamuna kana chikafu mumwiri. Chikafu ndo chasinganyatsi kubatika zvakanaka. Maemployers handi muri kuzvinzwa. Maemployers chikafu itoilet handi muri kuzvinzwa. Maemployers tinawo maemployers mukati mo. Handi muri kuzviona. Munofanwa kudzidza pazvitiko zvakadai so. Nyaya yechikafu chacho chikafu chinenza munhu toilet chikafu. Chingwa chacho utogona kutengera munhu chingwa chake kana sadza upo kutogona kutengera ndofunga 12.5 futi 12 yakatowandisa kumunhu wani 12 kg yehupu aigona kutora rama inoita I think about 25 aigona kutorarama munhu but employer aiomera nechikafu chekuti chero dai aimpa hake kutoti ndinotenga spinach nehupu aitorarama. Hello. Maskana. Saka tiri panapa kudai so vamwe vedu avasikana ava vandinawo napa nale chaiva vakutaura. Saka problem iripo ndechina ibankura apa right now imimi kuti anzvadzi totona kuti varemerwa anzvadzi vakatobatika zvokudaro mbudzana Muna zvakaita budala. Vakatouyawo ipapa pamuna vana kanguva vachibva kumusha vakatobva mari vakati nakasvika mushande kunoku basa saka vatonawo kana nguva ipa kumushande kuti kunyanga kure hamunobva kure. Saka paproblem iri kunetsa ndechii? Hatina kana makanzi sisini because zviri kuitika ndezvekuti bamukuru wacho vanga vakatobva kumusha ipapa muna January saka vanga vatongoenda nemari yose kumusha titori pasero chaipo patiri kudzoka kubva kumusha pasina kana 1 week ndokondosangana kakumusha kunani? Kuna mama nababa. Saka vakatomirira so vari kuziya? Vari kuzviziva. Sure. Saka imimi sefamily manga maraisa mari mamanzi mari takanzi 16,500 ndeipi pala tanzi mazibuye majakanengi marudzi mandau zvino vanhu vemuno vanoenda Zimbabwe makamboishandisa chakaitika tiripo pachipatara ipapo handiti saka takabva tanzi pachavana pachikwanziso hatina mochari mototsvaga mochari so tiripo ipapo pano vamwe mai vekumusha vanga vatouyawo nemwana wavo usiku ihwohwo ndobva tavaudzawo nyaya yedu ndobva vatoti arega enda nemurume wangu because akatobva kumusha mari muzuro kundoradzika hama yavo saka murume wacho paakauya ndobva toti izvi shuwa funeral pala yatakashandisa inonzi mazibuye majakanengi vari right because vaiti vakaenda kwamurehwa vakabhadhara 15,000. Okay, hapana chakaipa. Asiwo next time mukaitika chitiko chakadai, musati mapa vanhu vemunobasa, handimunati sister toya tikuziviwo. Tutozama kubatsiraiwo. Itai kuti muyewo kwatiri. Titsvage umwe munhu watinayewo ari pagroup pedu anoita basa rakadai okutakurira ine mari iyoyo kandi ndo inonzi empowering one another kusimudzirana pachedu. Panoti tipe vanhu vemunomu mari yensi mari iyoyo we could negotiate ne wo ari kuzama kurarama umwe wedu muZimbabwe kuti ona kina ntora board uise kupala uite paperwork yese board kutsvagira mari board kusumuka muswakati. Ipo pandakatombozama kutsvaga namba dzenyu chaidzo ndandisina kumbodzisevawo ndatomboenda kuya kwamunombopina namba dzenyu ndikadzishayiwa ndobva ndatomboisira hanzi iya imwe yacho nayo message havana kurespond so ava ndo vakazoti manje time zvadzainda kudai taikwanisa hedu ngofonera ivavo vacho vouya vodi votora munhu here kuti sezvo vakatakura bhodhi kudaro ameno kuti vanenge vachibva pamachaji zvakaita saizvo vanenge vachimusha yakaita rini bhodhi ikoko vanenge kuchaja storage chete handi vangasaraita paperwork
vakatoratidza pepa vakati yachaita kusvika Friday amene kana vanga vatanga haitiri kuti yochinjwa then mazuva acho avanenge vagara chete kudambudziko vakapinda murini muchari yavo Monday. mande vanochacha vhiki roro ranenge ari musoreji pepa kana vasina kuita munhu anogona kungoita take over anogona kungoita anomaona munhu anogona kungoita nhikikira anogona kungoita kudaro haisi nyaya because I think iyoyo nefi iyoyo kana kutodzika munhu anogona ino kutoenda kumusha kwenyika uku akatonosiya bhodhi ikoko zvakanaka munhu wedu wekuti pakaitika problem tinotaurirana neshona vanhu vemuna pakaita problem ka andokutaurira inyobvo ende hamuna zvamunoita hamuna zvamunotoita zvino wedu tinotonesana because tinotaura shona tese kuti hai anenge achitonzwisisawo situation exactly anomaona aiwa imimi ndokunzwisai but timu iri itimu redu hazvina kutanga kutika pamuri problem inhasi anoitika endofunga almost every week togona kuita 2 macases akadai and vanotoziva kuti toita sei so ndivo vangade vakudza kuti alright since munomu tine one wedu ari munomu anditika anove anotitungamirira regai timubati titi ndodambudziko rataita anditika then toonesana tikati takangodedza one vedu vechishona pane uyai kuno kupaita nhingikiri pakati kesi yakadai titakurira ubhoto totaura kumberi pachedu andoitakura pachedu anotoitakura okay inenge yakutozoita futi mutauro ndovaziva yatoenda kune imwe pala kakutoti tichitora kweka yatoya fight anenge atobatira basa abatira basa pakunotora pepa pakuchinjwa pepa tinongoti ngatichisiya henyu angochinza because acharova machadzidzai kuti chidi tinyasokaura saka kutongosiya zvakadaro anomaona makuziva for next time saka mimi sefamily manga maunganidza mari yamakwanisa kuunganidza sefamily nokuti kana muchida kubatsirwa nditi zvinoita ndezvekudai so muri pange mune somethingwo moti sefamily taunganidzawo chakati ndo yatakabata tikushota anditi kuti ati tibvisewo nesimba zvino mukati hatina 000 tokudza kuti vigai muno taviga vakawanda muno ndomaziva takabva noviga musikana waya manje manje paya hapana kana mwedzi takatotita guys ngativigei tikatochera tikatoviga mai vacho vakati no problem vigai ingoni pai mavhidhiyo tikatora mavhidhiyo tikavasendera tikatora futi tikavatumira tivanoviga futi kumusha nokuti pane pasina saka izvezvi panga pambobuda ya 3000 anditi pane 1000 iya yakapindira kuna sekuru then 1000 iya yaiswa nemurungu then 1000 yaiswa nemwe murungu wavo uya ne1000 yamauya nayo iya ya 4000 samani 4000 chete 4160 anditi mwende muri kure you are far muri kure saka mambokoletewo here mazimbabwe muno muna mazimba here ndokwaatozara kunuko ariko kuno apa pakazara machanga makauya pana pamai manje asati mangetsoziva vanhu vari kunoko kosi amusandaisi muzere mazimba but ndisingaziva kuti saidi iripi asasi nangu amashoma iwaya atangoziva matakishopa yachete saka imimi raiti uyo atoshayika apedza gwendo kwakeko iwe ndakakubvunza nezuro une polisi iwe ko wakadii kuisa munin'ina papolisi hatina kumbozvifunga good ndomhindura ndani chida kuti ataure iyoyo kuti hatina kuzvifunga nezuro ndaitira nezvazvo yanga yagara yavo hazvina basa polisi cherekaisi muna zvadzauya moto vafunga kuvaisa papolisi hanimaona ndiye ndakavhura polisi ndibankuru munova as an extended family nokuti kuita zvikauya chero muri mukwashaka hamuchanetsekana kuti mukwasha zvinezvi all eyes on you kuti mukwasha ngatiunzire mainini wake kumusha saka kuti muzvikavheka edhai 67 na 89 rand aikagwadzi pamwedzi chero mukadzi anoita peace job akaine 89 rand mukabatsirana because ifamily yenyu vachangouya vasati vakushanda havana pekutangira anoona saka zvese zvinoitika hazvizikamu zvinoitika kuti chino zvinoitika riini nguvai saka imimi that goes to you comment section anti mazvionaka kuti kunge ndaitaura nezuro kunge ndaiziva mazvionaka kuti kunewe dzimwe hama dzokuti dzinenge dziri mudhuze dzakatasira imimi zvokuti pakanzi paita nhasi kondotaura kuti mirai auye nhingi iwe uri kushanda mumba andi kuno kusouth africa regai nhinga asi ndiwo breadwinner saka zvisingakunetsi isai mapolisi aya moisa ma-extended families enyaya hanimaona ipapo kuitira kuti musi wakunongonzi haunetsekani nokutaura kuti ndandanayo po ndandakamuedha papolisi wotongodedza vanhu vepolisi vekampani votouya kana mazviona zviripo varikuda help ye 12,000 pano guys
ndo help yatiri kuda. For this, we are doing this because she is a diary. Animona. She is a diary. That's why we are doing this. Otherwise, uyu mwana shaika angasiri mu diary. Dei akangoti tatisinga ari mumwe munhu ndagopiwa namba dzese zvinombeta vamwe. Hatitopindi tongotaura kuti nena maskana. Hatina mari. No, pala yava haina kudhura Felicitas. 16,000 ndizvo chaizvo. Ndiyo chaiyo because kubva Cape Town kusvika kunoku vakutora ma 25,000. Kubva munomu 16, 15 kudipendi nokunzwisisa. Hanomaona? Chero zororo tanga tatizvoni tatataura navo kubva chero vakuru vacho vari kumusha. Vakati since ari macustomers edu vanhu manangirine edu atogara arimo musystem. So vakazotipa bill ravo it was 24,000. 24,000 ka? Exactly. And vaitoti because chiri kuitika ndechekuti petrol nedhiesel zviri kukwira every day. Hanomogona izvozvo zvakakwira futi. Saka kukwira kwazvinoita ndokukwira kuita chinhu chese. Tollgate inobva rakwira, chingwa chobva chakwira because everything zvinotransportwa nepetrol nefuel. Saka izvozvo ndo chaiwo maprice chaiwayo. Everything mapetrol tachitenga diesel. Manje ndatakwidza apa tatakutenga ne16 rand. Iko zvinoda kukwira 18 rand and riri kunzi riri kukwira futi next week. Saka everything zvinenge zvitokwirawo. Anomaona. Waimbozadza motikari mota yangu iyo. Iko zvinokuzadza 1.8. Ndaimbozadza ne 1.5. Anomaona. Saka panenge pakatoipa. Ameno guys. Ngatitewo mubatsirana tibatsire mufamily iyi guys. Anditika ngatite mubatsirane pa family iyi guys. Mari yacho iri kushotera kure but anyway panguva ino tinoti yaunenge wakwanisawo kuisa iyoyo it will go a long way. Zvikazonyanya kuomesa zvavaomesa zvokuti vanenge vakuisa decision sefamily kuti voita sei. Hanomaona kana yaramba kusvika ipapo. Antimazviona. Kana zvazosvika pakuti murungu anzi akabhadhara 1,000 chairo rechema only the 1,000 rands but murungu mutema vhele ndo zvatingato-expecta hatina chatinga-expecta tingati kudii. Kuna mwari kubvunza kuti ko vana mama vangu aramba kuti muvige muno here. Vakapedzisira kumuona 2020 saka vanga vati please. Ivo havana kana chimwe chanogona kutengesa muchato wawedzerezere. Kana ingave mombe chaiyo kana chii. Tatengesa mushawega wega mundu ndikufa kuti taka ikona message yanakaona pasara kuda kune chirwere chiri kuchemombe. Kune chirwere chemombe chiri kumusha. Ya zvakaoma. Guys, angati tione pakangoita mapledges anongoti tobvisa kana kuti 1,000 mukangoita 10 andika inenge yacho 10,000. Ndizvozvo magi handiti techida kuti vanenge vadatanga vaona example sezvenge zvaitika kudai so mese mucomment section muri 900 kudai so ndofunga tikataura nemapolisi pane 100 people yamuri panenge panowanikwa kana 300 nemapolisi the rest vanenge vasina. Asi anenge achibvumirana nemucomment section shuwa joinai polisi chokwadi joinai polisi musi wokuzoti paita problem ndopaunozomubata kuti anga asina saitaura mucomment section kuti joinai polisi. Yakakosha shame. Yakakoshesa. Mai vanzi ndo vabereki ndo vakuchema manje kumusha kuti vagumamona 2020 vari kukumbira kuti bhodhi uye kumusha. So guys, I just need at least even 5 volunteers anongoti ndakabata 500 ini ndakabata 1,000 tikwanise kuvabatsira guys. Tikwanise kuvabatsira ini nangu ndichakupai 500 rand anditi inini ndakazvimiririra ngandivhure musangano. Ini ndaisa 500 yangu guys. Do we have somebody else anoisa 500 rand? Mai kuya kubva kumusha iko zvino bhadhara chakavharwa kai. Kubva kumusha kuya kuno kumai she needs about 2,000 anditi 2,000 3,000 2,000 ndoye kucrossa border kujambisa kuno kuti bhadhara rakavharwa 1,000 tokodore transport kuuya chete kudzokera vanoda futi rimwe 3,000 that is 6,000 ndo inenge kuuya kuno kudzokera airini mai chete 6,000 because border rakavharwa dei border ranga rakavhurwa beta saka panoda 6,000 ipapo kuuya. Hanimaona kuti vangouya chete mai ava kunoku. Thank you Lucinda. Okay Lucinda tarubvisa Maria ndakuiona.
How much is Lucinda paying? Andina kuiona. Ndichesa 700 kwa account kwenyu. Okay, thank you Lucinda. Thank you. That means we have 1.2. That means tine 1.2. Thank you. Tine 1.2. Thank you Team New Zealand. Thank you. Tavene 1.2 right now. Ndo yatave nayo. Tine 1.2 guys. Ndo yatave nayo. Ande ituoni. Tine 1.2 guys. Ndo yatave nayo. Tine 1.2. Do we have mumna nogona kubatsira and clash chane ninyaya nezure yatikuda nchova pana pandu kutsvaga wheelchair and the wheelchair yababa vari kuda mumwe wedu ikao haistori ordinary wheelchair dzatati jara tenga tipa wani pari kudiwa wheelchair emagetsi electrical wheelchair ndo kudiwa. That means we're going to look at 20 to 25,000 15 to 20,000 wheelchair yababa clash nezuro 8 nomwe wedu murume akashutwa ku Joburg akashutwa huro mbatita paralyzed side dressed kamwana mdiki mumwe wetu akachema akauya palive nezuro achichema zvisingaiti. Saka vanhu vakabva vati ngatitengei wheelchair because ndiye ari kuita zvese murume atoza kuti aitewo basa achichengeta murume. Saka takatoona kuti murume since one side right iri rinogona kudidi kubata but akatokuvara yatongori wheelchair. Saka asi kutoda wheelchair iri normal anotoda wheelchair yemagetsi kunge yagreat man iya ndo wheelchair inenge achida. Kwanzi simeli pane mumwe mudhayari afirwa awirwa neproblem kwaichi afira ku uyu mudhayari ndiye afira kwai ku Rustenburg right. Tine ndoisa 200 right. Thank you Felicitas uri muno muRustenburg wendibve ndasangana newe nchibva panapa. Felicitas 200 saka pa 1.2 tane 1.4 tavene 1.4. Thank you Felicitas. Thank you. Tawane at least ngatipushe svika pa 500 pa 5,000 at least guys. Ngatisvise pa 5,000 then we can start reasoning from there kune vane border. Namwe avatauri ngada kungoya kuseri. Right guys, pane umwe anokandawo 500 200 300 zvichenda zvakadaro. Ndaisa 350 rands. All right, Patience aisa 350. So how much tatiri pachi? Pa 1.4. Tapa 1.750. Tapa 1.750 plus 200. 1.950. Tapa 1.950. Tapa apana admin team erantoroma ma screenshot guys because team unozomba kuziya futi. Admin toroma screenshot kuti ndigozowana kuti follow up vanhu vari ku play Java. Ndigozowana kuti follow up my sisters edari ku play Java. Anoona pana admin akantorerawo here anganditorerawo here ndiye Lucinda kawe SMS naisharo anditamuona ndiye Lucinda nonto namba yangu ye-e-wallet yo yaya 064 yamunotaura nini 064 895 4837 tiri pa 1.7 tasvika 950 asati tasvika 1.950 ndo patiri 1 hands how do we send from outside Elizabeth kune maways akawanda world remit mukuru PayPal yaunoda. Wow pabva paita sisi vangu cheri munina wangu uyu munina wangu abvati tikataka kupinda nedona ane munina au pay 1000 thank you saka tabata 3.950 we've got 3.950 3.950 so much. Thank you. 3.950 God bless you my sister. Thank you. You help us a lot. Thank you. 3,950 right guys, we are going 120 120 let's go 120 let's go guys 120 do we have umwe mna ngesa 1000 rands chete tova target 5,000 apa inenge yatokwana pana dangwesa 1000 here 1000 just 1000 chete aripo here dangwesa 1000 chete target inenge ngikiri inenge yakwana ye 5000 zvanasi inenge yakwana anditika
5,000 chete. Right, Sandra Mosi 500. Thank you. Tasara ne 500 rands. Tasara ne 5. Thank you Sandra Mosi. Thank you Sandra Mosi. Tasha T vanayo funeral policy yavo vanayo zororo but vangwasina kuedha muningina wavo saka itori munhu anofanira kutongovigwa ivo vakafa nhasi vanovigwa nezororo vanayo nemurume wavo nevana zororo vanayo problem muningina wavo uyu ndiye anga asina polisi vanga vasina kumisa papolisi yavo hanzi I apply to be an admin. Alright, don't worry magi vaidoi don't imimi kwamuri zaka conflict of interest because munenge vakungofavor doi pese pese saka mungaiti admin because mukangoita admin chete doi yakaita kati mimi mangoti doi hanzi give me a surname andiselina vari kubasa I think ndibate kuwhatsapp ndikuisire ndibate kuwhatsapp yangu ndikuisire seneme yacho ndibate kuwhatsapp ndikuisire kasi kana uri kuita world remit kana mukuru ita bank transfer usaita yekunoita pick up yaya because isi hatina maofisi ana mukuru muno mekutora mari unenge kuti ndau Pretoria kana uJoburg saka bank transfer goes into the account straight animaona right tichine here umwe guys zokuti tikurumidze kuti okay kasi vanhu munosho munhu ukazotenga mafuta kwandiri chokwadi ndiri kutsvaga mari yerufu munhu ukazoti simeli ndiri kuda mafuta toisa mari kupi imika musadaro ini kuzora ndotengesa asi ndaiona okay aiwa cheri muningi wangu yasa 2000 awedzera saka target yedu isusu yaricha our target is reached yatataura 5000 it is reached yaricha target yedu yaricha ipapo so that means we're talking of yamina yes it can be 10,000 izvo yeah I mean 5,000 plus 4 9,000 then hey, at least that's better mozongotsvaga ngwavha panenge pasara mongwavha kuti svike kana 13,000 then tokutsvagirai transport inodi zvoda titange tanza kuti wacho ane body anoreleasa here then tobva takutsvagirai inogona kutakura kana 13,000 yonokusirai kumusha maita basa madiaries guys ndinotenda mese matibatsira zvikuru tinokutendai Mwari ave nemi akuitire nyasha tiri pakaipa hamane shamwari tinokutendai rudo rwenyu rwamaita matiratidza rudo tinokutendai amen mataura kubva pamwoyo wenyu chaiko chaiko nanyatsozvifila kana neni aiwa maita basa tinotenda saka family iri kutenda cheri ndamuona cheri munin'ina wangu Betha don't worry cheri ndotomubata kuWhatsApp chaiko after this thank you guys ndiye akashakira pamba pemukoma wake pemukoma oh Felix thank you zvinenge zvaita guys regai ndimbotrai kufonera umwe munhu atofunga kuti anogona kubatai kuti zviite guys we are all about empowering one another anditika we are all about empowering one another nekusimudzirana so yes tichinda takadaro anditika right vese vasina mapolisi guys move mandibata mazviona please vese vasina police please vasina mapolisi oh anzi pane uya tanza I'm sending 5,000 oh sure here saka yabva yakwana pane aisa 5,000 that's it yabva yakwana we are done aiwa tinotenda yakwana tinokutendai shuwa Mwari vapindira tinokutendai murambe makadaro zvisagumira patiri chete tinokutendai tinotenda chega kuchema chita dzayadzive tears of joy warangarirwa kane denga
tinotenda warangarirwa nedenga dzichiva tears of joy. tinotenda ngadzichiva tears of joy. Thank you madiaries. Andichagona ndichina mashoko atopera. Mashoko angu atopera, handisina mashoko. Mashoko angu abva atodambuka, atopera zvokutodara, handisina zvokutaura. Handisina zvokutaura, handisitorina zvokutaura. Handisina zvokutaura. I can say, guys, thank you. Thank you. Uri kuverengera. Wakambodaro last time uri kuverengera. Kuverengera. Panozera, guys, kuverengera. Uyai kumapolisi, uyai ndikunyorese, uyai ndikuise mujoine mapolisi. Uyai ndikunyorese mujoine mapolisi, uyai ndikuregister mujoine mapolisi. Uyai munozviziva, guys, kuti ndinoshanda nezoropo mulandi. Uyai mujoine mapolisi. Uyai mujoine mapolisi, please. Uyai mujoine mapolisi. Atichandi kunzwa ndaramba shona zandina poza la police. Imimi kuna nasisi ninga babo. Ejayo ninga benye baba police zenyu. Ejayo ninga ma police. Kashi chikuna uyandi basire. Uyandi kubatsira kuti uise ninga wako pa police. Uyandi kubatsira kuti uise ninga wako pa police kana kuti maiva pa police. Uyandi let me help you. Come. Mfundise. Uyakwata hapo mfundise. WhatsApp tata wanyako ukona ngoti nyepera yakufanya yako what guys airtime yako play me kam nimweni airtime phone yako pera airtime yako pera ndakudzoka live nemwe phone ndikudzoka live nemwe phone saka don't go anywhere ndikudzoka live nemwe phone airtime phone yako pera nditi